mwakomana ngatina matika ngorora kutuziwe mukomana kabambo tuye itina matana mtumbo namatanga ngwane sipamba ole ha makotitike kambo mukomana ana asikadi zokuna mata muchipamba taura izvese zvamuno kamushabano handipapi taura izvese zvamunoda kamushabano handipapi taura izvese zvamunoda makana 600 tiona mimwanda Michael ndauya mukati medzino baba ridha baba ndauya mukati medzino nguwa ndakukumbira nyasha dzerwendo. He married me, not the village. Baba ndofunga munongoziva kuti murandakadzi haisi tractor inozi uya uende kuzorima kuruzevu. Ndakukumbira nyasha dzerwendo nemurume wangu nevese vari pano. Amen. Imimi Mwari munozviziva kuti uyu mwana unge wangu ndini nyakumubara inini 9 months ndikadhabuka ndichibare mwana uyu. Unode kuzwe inini chendataura ndo chinoitwa ichocho. Mwazviita imimi Mwari. Pano ndini ndinotonga. Ndichiuya zvamuri baba muri mimi baba. Ndauya zvakare ndadzoka zvakare murandakadzi wadzoka zvakare. Mwana watwara yao kuti akamwa 6 months nenino futi unomwa kumba kwangu. Uchiri udzokere kuna Mwari kana udzoke kwendiri? Uri udzoke kuna Mwari ere kana udzoke kwendiri murona? Hai chichi kushuka. Chimbonyasandisana kura chichi kushuka. Inini ndingaendogara uzindodzokera kumusha. Udzokera kumusha kudini? Udzokera kumusha. Sasa udini. Saka unenyeperonga utarina Mwari chora nini? Kundishora kaiku. Ndakaiwa ndakakutaurira kare. Ndakakutaurira kare. Wone murona wanyu. Murumona. Unopeka mchodo pana panonga afika mtrasi. Uya akagara pa. Anduruzona. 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 Ndakakutaurira nyaya yako yakutore chiro ichi. Chiro chako chawakatore. Ana baba mlinga musati mota dzinchu nomira pa road apne murume wangu. Ayi uri kutaura sei? Anduruzona. Ndakanasa kuzvireketa ndikataura ndikati chiro achidise mumushaba ichi. Faina baba mlinga. Ini kana ndokusara mukazonyurusara. Imimi kana ndosara wakadzi. Iwe wautaura anotisa mama. Kamshaba kubana apa. Kubatira ndiani? Kukubata urokire motika yani. Mari yacho mupe kwa Maria kombi youni.